kudai baba achibhati nhasi kana mamuchidai nini wamuri kutonga nhasi upenyu hwenyu hwapera. Achibva akuda kuti akwire padanga pageti rekwangu achibva adzika pasi abatwa nemusikana wacho. Rambi achingondenderedza ini kobva ndasvikawo manje mukabhuko kapinda kobva ndabatawo kobva ndavadhonzera mukati vachibva vakutsikira mukati muyadhirei uyabva auya manje ndanzi upenyu hwenyu hwapera wamakadya ndiyeyo mai. Zvandakataura kumakuwako kuti mai ana ndiwe wandaitaura ini. Mai ana kumakuwa zvandakataura kumakuwa inini ndadzidzisa ishe kuti regerai nditaure waroyo wauraya munhu. Akataura naye ndimi muri kutobereka nyama yamasiya madoneza nyama. Akatambudzika mwana iyaya pasi akaunguka akada kupinda nepasi pemapango akazuka akazodzodzwa nehanda dzekuti kudiswa kunze. Isu tiri mukati meyadhi yedu hatinambobuda. Ndakabatawo wavo ndikati musabudeba mwana uyu anokukuwadzai hamuchina simba. Obva tatodzokera kumba kuma3 mangwana acho abva auya kuti masikati abva auya kuti ngazi hamuna kuguta nyama here masikati zuva rakadai sengozi hamuna kuguta nyama mukutamba muchingodzengereka muri kudai nini here. Handina kudaira handina kumutuka ndakaramba ndakanyama obva ndadzokera obva ndaenda kwacho obva ndapidza kekutanga kacho ndakatopidza kuti kwashe kuti ndozviri kundiita mwana uyu. Iye vobva aenda kumba upenyu hwenyu huri kutopera manje. Saka ndakati ishe akati inyenye handigoni bai changamire ngaikwire kwani kwamama. Saka makaona ndakasvika kutaura Richard pamusoro eZimbabwe. Inini wakanga uri musi weSondo kuma9 dzemanheru ndiri kubva parufu pemukwangu panga pafa mwana watete Forget. Ndakange ndasvika padanga pawatekeri. Saka panga paine chinhu chakasviba chakachanganya iwo ndiwo wanga wari watekeri. Handazwa kuti munhu kana tichi chakasviba chakatonona kudai izvi. Tikati ibererero chipo chiri ipapo icho. Ndamana notora dungu kuti ndipotsere chinhu chakuti ndione kuti chii. Ndopakabva pasimuka watekeri obva wati tochigara. Tikanzi aiwa sekuru ndiri kuvheneka ng'ombe yani ndiri kuvheneka ng'ombe yangu. Ndikati watekere muri kuvheneka ng'ombe yenyu chipo ndabvira kuti iberere chipo chiri apa zvomapere zvaari kufamba kudai izvi madii kudaira kare kare. Awa mbuya awa zvavari kutaura zvekuti kuwaona ina ndambotaura nambuya awa kana kuwaona asi nane nemuzukuru wangu aiwa takataura mbuya simba muzukuru taura kuti pamusoro wemama chokwadi ndo chakanaka zvona sekuru ngataure idi uzataure namai dai zvirizo hakuna munhu aigosimuka kuuya kwamama. Tikazoenda kwakakamiri tinoenda kuiswa ndaenda kuti tamani kuti tienda zvini mwana hati mwana bangu mwe mukuru mukaona munhu ari vanofuwa hati mwana Zanzi kwaishe wakaratoramba kuenda kukwaishe. Inini handina kuramba kwachangamira wakatidaidza tikaita tikatoedzaniswa nemuzukuru tikatomhoresana. Awo mbuya ndikati aiwa mbuya handina kuwaona. Kwaishe yakaperera pakuti kwachangamira wakatiendai munogarisana. Handisi kuona paine nyaya bane kuti awo mbuya awo handina kuenda waita sei ndawaona. Changamira wakatiendai munogarisana mhoresanai muri imwe chete muri paukama. ndizve mambo inini upenyu mwana uyu kubarwa kuchikoro handingambomunyeperi zvinhu zviripo. Ini ndaitova kuseri kwedanga kuti nditenderere manje sekuseri kwembao kuti ndiuye kumusuwo. Ndiri kuti vhenekai mhuru ipinde mudanga akuti handina kuwaona. Ndikatotaura naye takatotarisana kudai komasikati ndakatadza neko haana kundiona kuma3 haana kundiona zvino
Handina kutaura nawo kuyatekera. Wakadzoka kumatsiri wakataura nani? Ndaitaura nemuzukuru wangu. Ari pamba pamaiguru wangu pamukoma filimu. Uchitaura naye uchi Ndikati watekere manga ndonyaya mukaendesere kudare ndakati iberere iro chiya hapana katuka umwe kana kudii. Ibi ndonyaya ere amaendesa kwachangamire. Tichibvatanisa kwachangamire. Tichibvatanisana kudzirana ipapo. Nemuzukuru kwakutowirirana nemuzukuru awo handina kumbotaura nawo. chii chakanyatso taura tinzwe inini ndikuda kuti ataure chokwadi chaizo hatauri chokwadi chitaura izvakaitika zvakaitika ndezvekuti uyu zaakutaura nezvataurwa namai ndizvo taita icho saka ndiri kuzvinganya mai dzechokwadi danga rangu riri panzira songa ndine kamhuru kanonevhurira kangotanga katakwa tabva parufu pakopedza munhu muri kuvheneka nyama imoneka ukauraya munhu kakapinda mukateni uri kutini hatina kuzomukwanisa akatamutasa nekutotaendesa kubatwa namai aendakadiwa nyanzadzi yake yakazouya ichinunga ikamutaza kataure chokwadi kaitiri chokwadi tanga ari kutaura akataura chokwadi kuna munhu aipinda kunomama kudaidi kana kuti aya akati zvakakagadziriswa saka akataura chii chaizvo mashoko akataura ndeyekuti chii mashoko akataura akanzi muri varoi uri kuvheneka nyama yamauraya neamai wenyu zvesaita zinyadzi zvisingambotauri akandituka zamai dzese iro nodari zvazvinoita ndezvekuti kana masvika padare ramambo makone handidori kunoitira zvaunenge ngofunga kana ngotaura zvaunerwara idi ndo rinodikanwa imimi mitauro yenyu iri kunzwika nedare asi banje mitauro iri kutaurwa nambuya aka nasekuru aka hamusati mapindura changamiri mataurire kuti chakaitika chaicho chaicho chii nekuti mukangotaura izvozvo bedzi kungoti ndakaona vakatonona hamene kuti muruda kuti nyatsotaura ipana changamiri nyaya yenyu ndati dzanga dziri dzekuma9 dzeusiku ndiri kubva patedebhiya panhamo yemuzukuru ndiri kukwira ndaona chinhu chakatonoona ndikati iberere panga paine mwana wavanozvikiriyona akakawaka dhirori rake pasaida parakadhirisa ndikati iberero chiko chwatekera havana kusimuka pawakatonona paya ende abva ndaenda kudhirori kwakunononga matombo kuti ndiuteme kuti ndione kuti chii ndopakabva pasimuka watekeri wachibva wati tochika zvikanzi inini ndiri kuvheneka sekuru aiwa ndiri kuvheneka mhuru yangu ndikati watekeri chipori chandabvira kuti iberero chii here icho muri ipapo imimi makuti ndiri kuvheneka mhuru yangu chipori ndabvira aipa musina kusimuka kuzopesa tochii handaenda tokutemai matokwari ndini richard ndiri kutaura nawatekeri mbuya handina kumbowaona kuti tidimbure nyaya changamiri ndiri kuona kuti baba havasi kutotaura nyaya yavo zvakanaka nyaya yataurwa nasekuru ava ndo yakatoitika iyoyo yekuti vakanomukira sekuru ava zvekutaurwa nambuya ava ichokwadi ichocho chakaitika ivo vari kungoti bedzi handina kuzviita asi tiri kuona kuti ndo nyaya yakaitika yekutukwa kwavakaita ava nekuzonovarwisa panguva idzodzo dzari kutaura kamambo semamirira enyaya chokwadi kutukwa kwakaitwa nambuya uyo ari kutuka uroyi kuti mwavheneka nyama yenyu nyama yenyu saka akazodzoka zvemasikati kuma3 topane nyaya ipapo kuti akazodzoka zvemasikati kuma3 zvokuto zvandakakutaurai kutoti nyama yenyu zvandaitaura kumakuwa zvenge zvechokwadi kutoti ndimi waroyi saka pane chine chimwe chapfuura ipapo pamusoro yemambo ndimukutaura ndikuzikudaka wanyamume ndakandiri wachibvunzo vakaisha saka mina wakabvunza kuti tipei tinerezamuruzi uyu aibva atsanangura zvosanangura kwai awatsanangura zvovatsanangura awa chinzokano mai mbuya tekesi vachinzokavaiva kuseri kwendaka
wobva wabvunzwa naisha iwo watekera zvikati mawatekera mai avo vakaonana nemwana kwe zvikati avatekera havana kuonana ndina kupika chokwadi tiri kudai kwachangu vakati havana kuonana akaonana nemwana uyu avo watekera uyu achikwira kumba watekera uchienda kumbawo zvazvemasikati dzimba haana ndakazipamisha seminoliva kumakuwa mamuriko kumakuwa uyo akataurawo panhamo akati chii kumakuwa akati vakadzi vangu maita arwisa namai ana mukadzi wake ava mbuya kumakuwa vana kwenu vakanga vari kumba navatekeri vacho vanga vari kumba kumakuwa vana kwenu asi ndofungidzira kuti pane akanotaura mbuya tekeri kuti kwanzi mai ana uyu mudzimai uyu anzvamona mukadzi wake anozvi mai ana ava kunzi mbuya tekeri havachanzi mai ana akati mai mukadzi wake aita sei akati ava achiti mukadzi wake aita sei mumakuwa uyu akati wakadzi wangu sadaro ndaitaura paurora hwawacho paurora iye anaunoziva kuti aitaura akataura kuti chii mumakuwa akati amai kuri maita arwisa namai ana vakadzi wangu musazodaro ba kudii musho wamubila pamakuwa aiwa zvemavakuvataurira avo ndo vatsanangura kuna mama akati musaite sei icho inoita varora imwezi inoita vamakuwa tese taiwapo yanaishena tese taiwapo atiri kutisa Ashandi ndikushaya kuti mbuya nasekuru chii chaunganipere ku muzukuru utashaya kuti chii chaungani kudai angari mazera muchete taiti meno kuti zvakumakirana chii saka mipangatadze unyatsoonekwa chokwadi chiripo chaibati nyaya iyi ana mbuya nasekuru wakatukwa nekuti havana chaungamakirane nemazera mamiriro akaitera ndakazodzoka pamangwana achina 3 taura kuti zvandakataura kumakuwa ichokwadi ini ndinonzi mai ana ndinonzi mai ana hanzi chimbomirai pane pamusoro yoworship inoda neye ndisipo ndandiri kuharara iye hanzadzi yangu mukwai muzukuru chokwadi chakaita ndechekuti ndakabva ndafonerwa ipapo pamakuwa chaipo kana sekuri matsika zvanyadzisa zvataurwa hanzvadzi yenyu zvanzi munhu uyu ndiye auraya chii mwana wakatekere pamunun'una uyu nenyaya yehuku yakanga yashaka kubva yaonekwa hamena andiri kunyepa ndakafonerwa neimwe hanza dzangu maichawanda ndikazofonerwa zvenabhezero nyamundu kasekuru matsika zviri kuno zvinonyadzisa ndimi sekuru vatiri kutarisa ndozvotaurwa hanzvadzi yenyu kuno ndiye adya chii uyu tekere anonzi ani akafapo ndati hakusiri kungonetsana kwemhuri here zvapera then kumanheru futi vandafonerwa zvikanzi mukomana uyu auya futi achipopota achinzi nyama yenyu amanga muda kudya munhu iye haadini haiti zvokuti dai possiblika handauziva kuti inonetsa so ekudevgon ndauya nemarekodzi acho andaifonerwa the foreign day kutaura kuma3 vauyazve masikati pandafonerwa. These are old people pandafonerwa uyu ndomuziva wese ndowaziva papa wangu akatororera ikuwagwa uri kuti tiwe kwesiti because of these people asi tiri kuti kana muchinge wana wadika ngavadzidziswe hunhu musati mukaona vanhu vakura makuti waroi mukamwa doro muti iyeye aiwa toda zvine hunhu ndine mamwe mazuva wakataura jona ada kusumuka ishe wakati garai ushe wakaita kutenga hauna kudare here pamakuwa ipo zviri kufonwa navanhu zvitaurwa asi toda kungoti kugadzirisane mugare zvakanaka nemhuri dzipi idzodzo ini ndauya kuti ndikunzwa kuti mugarewo zvakadini zvakanaka hazvina kunaka nyati vanhu vakura unotaura zvimwe zvinhu zvamunopfurirana muri kudoro hazviiti bvumiri kutaura zviya
paichiremerera vanhu ndokuti inzi nyika hazvinakidzi zvinonyatsa kukwakwa neshamwari yangu vanokubatsira kwakazvakawanda kwagwaura uchinga kumira kwana sekuru vangu zvakashata tatenda hangu inyaya yekunzi hanzi ishe wakasimuka ishe ndiishe nyangombe ndikatobvunza waini pane akabva akaenda ikoyo vachiti ishe nyangombe wanyatisotei asi anga achiwadaro wacho inenge hama yacho futi ndigara pasi ishe wako wakaita wekutenga iwe aikona kuti nyaudza panapa ndakazvinzwa nekwedu kwese kwari kwesu ndakasvika handasikazi yangu vanhu vacho asi ndakainzwa nyaya yekumakuru tonzikana nemurove wacho atobata atoonekwa nenyaya yeunzwinzi huku akapahuu akaita zvehuku ndakainzwa nyaya yangu hayo ndakainzwa nyaya yekwanyama kuti ishe wacho wabva wanyadzwa pamakuva pakazarwa zvikutaurwa neuya kutaura ndakazvinzwa ndikatobvunza ndikati zvimwe munaona kune tuhwa watwakumwiwa tinonzi tuchitoko kukwadza vanhu mamwe tiri kuita anga asina kudhakwa here ndakatomuzvidara ndikanda kusaziva kuti anga akadhakwa here asi anomwa asi hatisi kuziva kuti aitaura zveshuwa kuti vanoroya kana kuti ava wakatenga ushe asi akazvitaura zvekudhakwa ndo zvatisingasazive kuti anga akadhakwa nyaya yakasvika kwedu ndakainzwa nyaya nekuti chembere dzakadari dzakambosimuke mahara kuti wauya wachindotaura minzi wakarwadzirwa ende ibehavior yaari kuita nauye behavior yake iyoyo zvamuri kutotaura kuti yasvika kunzvimbo dziri kure behavior yake yokuti kana adhakwa anotuka madzishe anotaura zvakawanda wanda hatina kumbotanga kuzvinzwa nhasi saka hatingambomununuri kuti haazviiti munhu asina unhu saka hanzi tinoda mati munoda kuti pane chii mbudzi nhatu mambo vari kuvhunza kwanzi chii mbudzi nhatu andoda kuti pane mbudzi nhatu ndizvo makataura kambuya hanzi ndo zvamakataura here kuti moda kuripwa aiwa handina ndanditataura kupi akadaro ndaitosha aiwa kuti pamakanyoresa makati munoda kuti pane mbudzi nhatu handiti ndakati mombe mbiri nembudzi nhatu hanzi mombe mbiri nembudzi nhatu akanzi chii chiri mbudzi nhatu but vakuti pamwe mabharani akanyora zvisiri zvevanozvinjora kuti mwari mombe mbiri nembudzi nhatu right moti chii wadare mambo ndiri kuona kuti panyaya iyoyo angarika hake imwe chete imwe mbudzi iyouya kuna mambo pakunotadzira vasharukwa vakadai vasina zera naye apa ari kutoratidza kungwara futi pamberi pamambo haasi kudoa chokwadi izvozvo zvekushora mambo nedare ravo anofanira kuti abvise mbudzi inouya kudai munoti inindinotichamavero vana vadika vakasarangwa zvine simba vanobva vachienderera mberi pamombe mbiri yadzo yadzakatara kuchibvisa nembudzi nhatu mbudzi mbiri mombe mbiri nembudzi dzimwe mbiri dzakudarira mambo nokuti akazvibvisa ndomambo zvese kuratidza kuti haana mweya wakaibva kana akaramba zvakasvibirira hazozviiti futi maiopuwa mbudzi 4 imwe chete kuuya kudaro kuita mbudzi 5 right unobvisa mombe imwe chete pakupfuma imombe kutaura pamakuwa kwawakaita hazvibvumirwi kutaura pamakuwa uchipfuma munhu uroi
pamakuwa, muchitaura zvaunoda pamakuwa hazvibvumirwi. Unofanira kuti uripe mombe inouya kudare. Makosi ekumunza kudare imari vakabhadhara mari yekuti mabharana mesenja kuti andomupe masama. Zvanzina mambo makabvisa mari yamakapa message Vakabhadhara 40 yambiri unopindurirwa nemunyori. Okay. $40 takuunzai baba kuti mubate mwana wenyu asazotuke madzishe, nekuti kana achituka kuti akabhadhara mari kuti aitwe ishe arikutotuka kuti inini ndakapuwa mari nekuti ndakamusarura. Unenge utotuka inini kuti ndakaita chioko muhomwe. Yeti takauya ikoko tikaita selection muzviti zvese unenge utotuka hurumende. Saka ndati unofanira kubhadhara mombe inouya kudare nenhau yekutuka kwawakaita uchituka kuti ishe akabhadharwa agara pasi pana ishe. Saka unofanira kuti uripire mombe yekutuka mambo naishe, hazvibvumirwi izvozvo. Saka unozvibhadhara rini? Mari nobhadhara mbiri. 1 year unobhadhara kune 1 year kudara $40. Nofunga kupera kwaOctober ndogona kutsvaka mombe dzechiyungu. Okay, kupera kwaOctober. Unyora October 30. Kana asina kubhadhara October 30 moya kudare tonotora kumba kudaka kwababa wako. Singada kulipira mume mtu hata wanaona. Twenda.